hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo 2 minutes to 10 makabatire ko Zimbabwe icho kwadi muri Zimbabwe rikandi kuzivisetu tsandakabatana kufamba paka guruwe mukutandanisa makudo ndo mukusangana nehowa ndo mukunonga howa mukuita road show imomo paka nadzo takazakanadzo chiri kuti kudini apo ndasangana nedzo utungamiriri wopamusoro nyaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya yandinotaura zita remutungamiriri mukati nzvimbo yandiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe nzvimbo yandinoshevedzera kuti guruve uyezve nyaya ndiri kutaura pano inyaya yakaitwa nemutungamiriri wandinoti Sabhuku mukuru wenzvimbo anochengeta village yake zvakaitika ndezvekuti izvo Sabhuku mukati mekubata kwavanditi nzvimbo yandiri kutaura ndeyaishe vandinoshevedzera kuti chipuriro muna Sabhuku akabatwa achiita bonde muchikomo nemuroora anove mukadzi wemwana but ari mukadzi wemwana wemukoma wake akazobatwa neshamwari yemukomana inova ndo ine mudzimai uyu Sabhuku vachibuda ipapo ndokurova sporo ndokurova nzaranzinzi ndakumhanya ndokutiza Sabhuku kutaura kuno kwatiri kuita mukadzi anova ndiye muroora akaenda kumba kwavo ndokwaari izvozvo but Sabhukuwo zvakare vanova baba vari chezvora zvakare kumuroora avo vakanga vari mukati mechikomo vachiita bonde nemuroora havasi kuzivikanwa vari kupi asi vanotomboonekwa apo neapo nedzimwe nguva asi vasi kugara panzvimbo panonyatsoonekwa kuti Sabhuku vari panapo saka iko zvinozi vanhu varitaura nyaya yekuti izvo isati yatongwa isati yaendeswa kumberi muroora akatobuda pamba ega akatoenda kubakwana pana pevariki vake saka iko zvinotamirira kunzwa kuti nyaya yachiendeswa kupi nokuti ndivo Sabhuku uyezve vari kubvunzana mubvunzo wekuti kusokuona kwenyu mhuri yeZimbabwe kukana iye muroora navatezvara vachinzi imvura neoira zvisangane chakamboita kuti vakwanise kukomuniketa sokunosangana vanopinda mugomo kusvika vaita bonde kuita nyama imwe chete zvinoreva kuti kumashure uku izvo haro rokubatwa but vakagara vari musindiketi vakagara vachimhanya chinhu ichi zvinoita here mhuri yeZimbabwe mwana wemukoma wako asi mukadzi asi mwana wako here mwana wako ko mukadzi wemwana wemukoma wako asi muroora wako here muroora wako saka iwe asi tezvara here semhaka yei baba Isabel mwana komana ane mudzimai akawanikwa ana Sabhuku uyu akura sei mwana komana tori nemudzimai nemwana wani iye aizviziva here kuti mudzimai wake pane zvari kuita nababa anga asingazive sematauriro ake kuti anga asingazive asi vanozotaka kubatanidza kuti zuva riya toita singe takamboona zvakati asi taisa zviti nokuti ukama huripo hauna kodzero kuita zvinhu izvi shamwari yakaona Sabhuku nemuroora yaitsvagei kugoma yaitofamba dhuma ende haina kumbotenderedza ikabva yataura ende Sabhuku vasati wabvunzwa vanga vasingationeki pazvimbo nemuroora zvise sati wabvunzwa vanga vatoriwa pasi vatoenda so mwanakomana ari kuti ndoda kuisa hangu nyaya kuvakuru but chandisiri kuziva ndechekuti handizivi nokuti inini ndiri mwana ava ndibaba ndakazouya nemwana nemudzimai baba varipo ndakatora mukadzi uyu ari mumaoko mababa kudhara here ko pandiri kuti kubva padangwe kusvika panhasi mwana uyu ndewababa here ndewangu here izvi zviri mupfungwa but haisati yateurwa isati yagarirwa pasi kunyange kwamambo haisati yaenda nokuti iwo pachavo ndo Sabhuku vacho zvakaoma 2 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje munoti kudini ko Zimbabwe kuburikidza kane icho chekuguruve ndiye aunza nyaya kuchimuti ndiye aunza nyaya zvakaitika rini ko nyaya ikaitika rini kwe ndiye last week tichitopinda mukati menzvimbo iyi changa chiri kutopisa naSabhuku asati watooneka izvo zvitoro kwatiri kuita kunoko Sabhuku asonyatsoonekwa paground anongozi aonekwapo hachisina kugadzikana Sabhuku ane mhuri Sabhuku 0713938538 yes chekuguruve icho vanhu kusanyara chiko nhai baba kupfimba mudzimai wemwana wenyu KB naBozho Sabhuku avo vaigara vachingochimhanya chinhu nemuroora ndinonzi Ronald paGlenlon tapiwa mashai kunyatsime good morning icho chaSabhuku chakanyanya Sabhuku vari muchibage saka vachatonga ndiani nyaya iyi ndinonzi Machingura the Airwaves Commander pachiwenga ane makurukota ake ndizvozvo vanototongwa chete hakutongwa vanotongwa saka muroora ari kupi muroora akatoenda kumba kwavo aritozikanwa ndari kumba kwavo akaenda kumba kwabe akadzingwa nemurume kana kuti akangopomuka akapomuka akazvidzinga apamiriki baba ini ndiri kuimagina mukoma KB kuti pavanenge vachitaura paipe
ine kana ndina mama kwangu ngachiti daddy baby murora iti china sweet baby sweet baby kuna atesa Sabuku achiti my beleza Isho 071393 Baba Isabel kana uri murudo unoita zvese kana uri murudo unoita zvese potse ngaomboita ma investigation Sabuku hapana here zvinhu zvaitorera kuvanhu achida achinopa muroora hanzi ndiye nakatanga kwadzi ndatezvara but muroora atangike zvokobva baba munama it depends Baba Isabel wafamba zvisiri wafamba zvisiri izvo kabanga muroora ndiye aratoyamba achisiwanika handi munoziva kuti ndiri kuroad show ndakachitsudzura chiriko futi kuroti vana tiye zvara kuguruve aiwa akatite oti timbobatai makadaro kune avo vanga vasina kubata chimuti musi wemugovera vanofanira kuchinzwa rega timbopinda muchitoro tiri kudzoka manje koma KB pane mashoko andinoda kutaura pamusoro ebhora zvakaitika kuHeathcliff inozuro kwanzi pane bhora vanhu vari kuona bhora vakaungana sekuru nemuzukuru varimo imomo sekuru vane 48 years muzukuru ane 32 years saka PSG yakabva yakanda gobhora Chelsea yakabva yakanda bhora yakanda gobhora zvikanzi nemuzukuru madofu aya anodzorerwa manje sekuru achibva ati aiwasi aunti madofu ndapi zvikanzi vese vari kutamba nevanosapota saka vakapedzera vakutounzira mahuku kusvika kutobuditsirana mapanga asi vanhu vakazobatawo vanga vachionera bhora iri vari pai vationera bhora mbawa sekuru nemuzukuru pato neukama nzvadzi yamai nemwana wasisi so sekuru vaisapota vaisapota Chelsea muzukuru achisapota PSG Chelsea payakagowesa muzukuru achibva adhisa sekuru sikanzi madofu aya sikanzi wamuti madofu ndevapiwa vachikanda gobhora sikanzi kutamba vacho inodzorerwa vari kusapota vacho vese madofu sekuru achibva tsama unobva kutanga muzukuru ane simba chako kuna sekuru sekuru akati ngaromo vanhu here sika sekuru haamuhomwe vabudisa banga vanhu vachibva bata hapana pakazobatwa Baba Isabel mutambo musapinde nemoyo marizautsi matatu anowanikwa pabhora kuwina kudyiwa kana kudhirowa pakaipa tudzurai Papa Isabel chimwe pfapfadzai tinzwe right ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekupfapfadza ndekutsodzura tiri kuitika matima nawo senyika ino ndichakupai muri yeZimbabwe chakaitika panonzi paCherima muno mukati meguta reHarare pamachipisa pafiyo chemwanasikana ana amai vakaroorwa achigara naamai vake amai vakaroorwa vaine mwanasikana mwanasikana achibva azotiza nemurume waamai amai kwakuchitevera nezuro ndokusvika kuona mwana zvichokwadi atori nani nababa mashoko akabuda ipapo muri yeZimbabwe beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeniwo varoiya vanapira mumba iwe Premier Tobacco Auction Floors ndipo pamusha pamunokohwa mari pfapfadzai Papa Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura tiri kuitika matima navo senyika ino paka gokwe nembudziya mangorowe mutukani zenda gokwe nembudziya mangorowe mutukani zenda yes ichokwadi muri yeZimbabwe kune nyaya yakaitika mukati menzvimbo iyi inosuwisa nyaya iyi vari kuziva nyaya yandiri kutaura iyi kuti ndikangotaura nyaya yekuti kugokwe kwane mbudziya mutukani mangorowe zenda inzvimbo inoita zvemakurokoza vanenge vachitsvaga mari vakomana vachipinda pasi apa ichitamana kune zvakazoitika zvinorwadza mukati menzvimbo iyi yekuti kune mukomana ane makore anokwana kuti aiwo 20 akange achitiwa zvechikorokoza kwozoita baba vane makore anokwana kuti iwo 42 years vanoita zvechikorokoza mukati menzvimbo iyi baba ava vakaona mukomana uyu achisuta fodya
avazivani but vanogara vachisangana ikoko zvokuonana zviso ndobva vakumbira mukomana uyo zvikanzi shamari ndiri kukumbira ufodya mukomana achisuta achibva ati kuna baba dhara fodya inotengwa okay ungandikumbira fodya panapa pagomo panapa panotozve mari panapa ungandikumbira fodya indoda kujairira vanhu ndobva kaenda fodya pasi ndobva pidza maoko momo ndobva buditsa banga banga kuna sekuru banga sekuru baba vachibva vatofira ipapo but mukomana uyu akatobatwa. Izvezvi mukaenda paWhatsApp channel yedu muchaona mukomana inova mhondi ndiye akasungwa ari papo. Baba vakabayiwa nebanga ndo vakaita sei vane ropa ramuri kuona vakarara vaine ropa ivamo. Paitika nyaya yekumutukani zvakariko zuva iroro mapurisa vaitoita imwe nyaya zvakare mukati menzvimbo yepazenda apa paine munhu akaonekwa zvakare akapondwa akakandwa mugomba. So kureva kuti mapurisa vari kuti mukati menzvimbo iyi vanhu kana vachishanda ngavashande vachiita zvinhu zvavari kutsvaka zvakafanana nemari. Nyaya yekuponda nenyaya yemunyo ikurovana yekuita sei aiwa inyaya isina kunaka. Saka mukaenda paWhatsApp channel yedu National FM WhatsApp channel muchaona murume ari ipapo akabayiwa ropa richitoerera panguva iyoyo nemukomana akabaya inova mhonde akatosungwawo zvakare akarara ipapo chikonze vanhu vanga varipo vakabva vabata mhondi. Baba ava sekuru ava vakatoshaya vakatofa. Mhosva yavo ndeyekuti vakakumbira fodya. Ko kana anga asingade akangodi kungoramba ipapo mukoma KB kokuzovabaya nebanga munhu wasingazivi munhu wongosangana naye asina chikwereti newe wakutomubaya nebanga nekuti koti katirarama tisingakumbirani ende kana wakumbirwa zvinoramba here kuti zvinorambidzwa here kuti handidi. Baba Isabel hapana here imwe nyaya iri kuseri kwenyaya iyi. Hapatorina imwe nyaya chero iyanzora nyaya yekuti vandikumbira fodya neni wandizivi kuti mhepo dzandibata ndedziri ndio matauriro ake but mhepo hadzitongwe mukoti. Mhepo hadzitongwe mukoti. 0713938538 0713938538 munoti kudini kone ichi chekugokwe right Baba Isabel. Icho kwade muri yeZimbabwe ndine nyaya ndakabata muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti machipisa kunonzi iko kuHighfields kana kuti kuCherima. Nyaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe ina amai vakaroorwa vachigara mukati menzvimbo yeFiyo but pavakaroorwa vanga vachigara nemurume wavo mukati menzvimbo inonzi engineering but pavakaroorwa amai ava vanga vaine mwanasikana wavo murume akavatora ane 48 years amai ava nemo 42 years kwozoita mwana ane 27 years asi achigara nevabereki vake paakagara nevabereki ava akatomboroorwa ndokubva aitipiwa mwana ndokudzoka kuzogara pamba pana amai vake ndokuchaka kugara vese. Zvakazoitika ndezvekuti mwanasikana akataka kudanana na baba ava but pavakataka kudanana amai havana kuzviziva. Amai vakamuka vachirwara musoro kuine flu pamba panoshandiswa marumu maviri asi marumu aya anoshandiswa sokuti unopinda nemudining uchinopinda mubedroom. So mudining ndo imba yaishandiswa nemwanasikana kurara baba namai vachirara mubedroom. Vanga vari 3 vana vanga varipo 3 aiwa vanga varipo 4 nekuti musikana uyu ane mwana wake. Okay. Zvadaro baba vakarwara nemusoro amai nemusoro ndobva vamuka vachienda kukliniki. Vachienda kukliniki vakaita zvokumuka rege ndobata line ndobva vamukira kukliniki. Baba ava vane kushanda kwavanoita zviya zvekuzvishandirawo zvokuti vakanzi nhasi kune basa kwakati zviya zvokuti vanoisa ndanakaramba vanoisa mawindo right vaenda baba vanogara vachimukira kumabasa kwavo vachidzoka. Amai vakamuka vakasiya baba varipo pamba nemwana nemuzukuru ndobva vamukira kukliniki nemuzukuru. Vamukira kuklinika vasvika kukliniki vakadzoka kumapasti 10 vachidzoka kumapasti 10 vakawanika mwanasikana wavo nemurume wavo vakarara pamubhedha wavo pamubhedha kurara pamubhedha kwekuzorora nokuti kwachena mudining umu munogona kunge mune vanhu ndizvo here kurara kwavanga vakaita vakarara zvokutoshinwa zvokutoita baba naamai vakoita zviya zvekuti tiri kumhanya zvekuti tinogona kusvikirwa tingawanikidzwa saka vanogona kungoshandisa zvavari kushandisa but vakapfeka vanga vakatobvisa hembe mari seche kuita dhinyuganda musuku usina makanda. Mwana wemwanasikana uyu anga ari kupi kamuzukuru akanga aripo kwanzi kakatogara mudining kakatopiwa foni kachitamba magemu amai pakapaka bedroom ire badho kochi amai vanoti ivo vakati regai ndibude panze mupedze kuita zvanyu zvamunoda sei zvamuri kuita. So amai pavakapedza pakapedza kuti basa ravo
vakatobuka mwana akatobvunza kuti madzoka kuchipatara marapwa here hapana kuzoendererwa mberi nevaita iyi ende vanotaura ivo kuti vanhu zvavaita handina kuona zvinhu zvakafanana nechidziviriro ende murume wangu akabva ati iye andipa 10 US akati ndinoda kuti muzofilisa gasi ndakumanya kubasa kwangu ndanuruka ndobva aenda hapana kukumbirirana rugere kana kuita sei amai ava vachibva vamira vachibva varongedza mabhegi avo havana kubuda murume asipo murume akadzoka kuma3 achiti ndine zvandakanganwa ndobva adzokera ana kuona nguva yekutaura nemukadzi wake musikana kwanza akatobuda zvakare ndobva adzoka murume achisvika manheru mukadzi achibva ati ine hangu ndaona sekuti hatingakwanisa kugarisana samai guru namainini zvinhu asi zvokuudzwa ndezvandaona murume kwaye akangoti zviri kwauri because panapa hakuna kudzinga mukadzi ngavaende so nyaya ishi yanga yakutokwanisa 2 months yaitika amai pavakabuda vachisiya mwana vakabva vadzorwa nemwana zvikanzi amai imi mamudi pano garai panapa mirirai baba vauye pano kana mune zvamuda kutaura achibva atora mabhegi amai achivhakira mumba ndiye anga atori nemakii embedroom avakira time pakauya murume nemukadzi we vachibva vavati imi mamungabve panapa isi takubuda panapa imi garai pano vachibva vazotakura mabhegi vachibva vabuda vakabva vabva kuengineering ndobva vaenda kucherima so murume nemwana nekamuzukuru ndobva vabuda vakasiya amai pamba ndokuita mazuva nezuro ndopavakaziva mazuva apera kuti vanhu vari kugara pakati so amai vaicheka chitupa chavo vanga vachishayiwa ende chikwari chitupa changa chambotorwa nemwana ane zvaichishandisa so vanga kutsvaka chitupa mwana aidayira foni but aisada kuziva kuti maivaziva kuti vari kupi nezuro ndopavakaziva ndobva vatora hanzvadzi dzavo nevamwe vanhu ndokubva vandida nawo vakati bhosho mwana wangu ari kugara nemurume wangu taziva pavari ndopatiri kuenda ndopatikasvika nezuro kumapasi 3 tasvika kumapasi 3 nezuro ndobva tatoona vari vese murume haana kuenda kubasa ndobva asvika akati bhosho uri kuona murume uyu achiratidza nzvedzi yangu ndiye murume andanichigara naye inini asi murume uyu haana chaakabvisa but kumba kwedu zvokunointroducana kumba kwavo ndakaenda kumba kwedu akaenda but anga ane chinhu chaakasati abvisa uyezve hatina mwana saka ndiye kugara nemurume wangu papa tichidaro vachitaura vaiudza inini mwana aripo mwana ndokutaka kuchika kuvava zvikanzi matikudii kurambwa kune basa kana imi makasiyiwa munoziva chamakasiyirwa inini handisi mwana wenyu kana inini kana ndiri mwana wenyu ndawana murume amufari nazvo ende imimi kana muchida mari yekuti rorwe nguva yatagara iyi mamuna kunzi vatinambogadzirira mari iri toda kuya kumba akutoti sekuru totogadzira zvokuroora takamboramba here kuzoroora toda kuzoroora ndiye murume wangu sekuru akutoudza hanzvadzi yamai vake ipapa zvikanzi iwe handiti ndiye here murume akauya naamai vako zvikanzi zvinorambidzwa here kuti munhu atore mukadzi waanoda mwana ari kudaro kana musina nyaya ibvai pano tozosangana musi watichazoroora tikumbogadzirira ndobva tabuda achibva apinda mumba achibva tora chitupa zvikanzi chitupa chinyi ichi achibva apa amai chitupa amai achibva adzokera kumba so amai vari kuti iwo Zimbabwe murume uyu ndanga ndichigara naye handisi kuziva sezvo anga asati aenda kunoroora ndakanganisa here kuti inini mwana akatora murume wangu ende aitogara pamba pangu inini nemurume wangu handizivi mhosva here kuti inini nemurume uyu inini ndanga ndiri mukuru kumurume ndanga ndakamukurira ne6 years amai vane makore mangani 48 murume uyu 42 murume uyu 35 years 35 amai 48 mwana 27 so amai nemurume vairoja vachibvatora mwana mwanasikana nemuzukuru vanga vane nguva yakareba sei vachigara nemurume vatove kuma2 years vachigara vese kutosvika pakutoti hama dzotomuziva murume but chasina kuita kubvisa mari vachiti tine mauwaniro atinoita zvokuti mukadzi angatowira nemurume kuti kunyange tichishaya but tofanira kungoitawo chimwe chinhu vanga vachitori nedheti ravaiti vachazoenda dambudziko ndiri kuzotora mwana uyu nenyaya yekuti magariro anga achiita ana kubasa kwaanga achiita aitoronga nyaya kuti ndiende kubasa ndokusiyira iwo mwana ndobva vanga varonga rudo
na baba. Mwana anga ave nenguva yakareba sei achigara pamba pana mai na baba. Asati tikwanisa 3 months. Asati kwanisa kungopinda basa baba makambona sabu inoti kungopinda ground. First touch go bora. Mukoma Kanyemba na Bozho mwanasikana ukutorera amai murume uyo inhubu chaiyo ndinonzi shepherd chaota panyazura. Heish. Chii chinoshamisa? Kwai kudi? Chii chinoshamisa ne mwana? Kwanzi chii chinoshamisa baba? Chii chinoshamisa? Right. Adiwa msamzode, adiwa irakirake. Apotorera mai. Amai. Wabvuta chimuti. Inopera muse ere? Aya ipere mushe. Inopera muse. Zikanzi taramba kurora. Taramba kurora. Tikuya. Tikuunganiza mari. Tikuya. Apo murume wa mai. Iyi murume aiti kudini paitaurwa mashoko. Zi zvake. Akapesa nemkazi. Akapesa nemdzimai. Hey, saka iko kucherimo ko vari kuroja futi. Kuroja. Marooms mangani? Two rooms. Abana amai vagara room yavo dining ndio yashandisa mwana uyu nekuti yanga isiri yake. Akatozouya kuvanhu vaigara imba yavo. Zvikanzi nemwana navabereki tora mwana kana. But zvandakaona manje kana mukavatarisa apo mukasvika mukanzizvo munoona sei munotoona sekutoti murume yeye nemwana yeye ndo murume nemukadzi ava ndo amai vacho. Tiri kukumbirako nkope, tiri kudawo kapikicha fesi yemwanasikana wepamachipisa. Ndiri kupai mangwana kuseni ngoma kepe. Aiwa mangwana kuseni kuita se tiri kufuna izvo pachanyo. Timbona kuti mwana uyu akamboita sei? Pari zvino regai katipinde muchitoro nevasaura vedu vePremier Bet. Beja magrini uwine magrini. Tinawo katete kudzi pamwe chete kana Bozho ngora tinzwe kuti vakatibatire. Hello paNational FM Radio. Ise Kanyemba. Mucha zviri kufamba ere? Kanyemba ndakanaka riso Bozho ndakanaka ero. Zviri sei kukopa wangu? Mushe atotesa makarowa basa kaguru apo tochida chitenda Mwari ngakwedzere makore ekurarama. Tinotenda. Ndiani wedu ari kutaura? Langton Chingoma paMajor Brown paGlendale. Langton Chingoma. Ise Kanyemba. Bozho kuti tibatsire tinzwe. Ora patakambotaura Kanyemba kumashuroko ndichiti wana wedu wemazuva ano wakuona ngevapfekwedi dzaashamwari dzedu ane chikobazidaveve. Ozi wana wamazuva ano vachariseka vachatora vabereki vedu kuti vabereki vakungotora ngeshamwari dzedu shamwari dzavo. Saka inyaya yekushota respect kuitika Kanyemba yekuti kusvika pakutora murume waamai kumuta murume wako. Yebo. Ozi kana zvakagara zvakanzi amai vangu vari vahombe zvavo kuna baba but mwana anga asina right yekuti anzi amai vari kuda murume wababa mudiki kuna amai. Saka ungwezera rangu aifana anga singafanira kuti achitora murume waamai. Panofana kuitwa sei apo? Apa ndatoona mumukwambiti edenga mwana uyo mutamona achadzoka paredhi hausaka rubatsiro. Ozi twakaita ndokunonzi kurima magaka mutara. Amai. Danga rumwe akateera ere mwana. Kurima nemadhongi kuchinaya. Akateera ere mwana. Akateera ere zvezvi. Ako chimuti ndechevanhuka. Kana akateerera gainongompa shoko rokupedzesera. Mwana kana wakateerera ega ndikokuudza kuti yawakaita deongourufira watokwanisa kuti ukwanise kutora hama dzako ukwanise kuripa amai. Ozi yawakatambaka haiitwe magetsi yawakabata yawakakwanisa kuti mai akwanise kuripa amai wake zvichiri zvakanaka. Okay. Ngaakwanise kuripa amai zvichiri zvakanaka because misodzi yamai wakwana yadonaka yatova ngozi Kanyemba. Ama 1 man. Kana akatenga awa ndochokulanganisa kumuda. Handiti maona kuti nyaya yokuti chembere mukadzi zvimwe zvacho kunyeperana. Hezvo muchinda anzi akumhanyira kune veeji yake manje. Chandinoziva mudzimai anokasira kuchembera kudarika murume but uyo akangozoita kamove isiriyo because mwanasikana achaona hake kuti hana nguva yokuenjoya marriage because mai ingozi inogona kakupfuka munhu ari kufema. Simbisai ti mashasha yose ndinonzi regai Samuel Gwaya ndiri kobulawayo. Yes.
Yes. Chakanyanya. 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 Tinotenda 0713938538. Timbonzwaka vatereri manyama pachimuti. Hello pa National FM Radio. Halo Kanyamba Ponzo. Mushe. Alex Gweta zvirisako kule. Mukuzukuru wa Sekuru. Toro subadi ayo inyaya inofanira kuenda pachifu chipuriro sabhuku watotongwa vakando sabhuku wacho ngwatobviswa zvachose havaite kana Muroora ainge achitinyadzisa kudai kasi wakadanana achiri musikana here kati akatodanana yaMuroora vakadanana senhana akatanga mumwe vakachiwana Nai Gweja. Vane ukama here Muroora navatezvara. Hawana ukama havatosederana Saka kana vasina ukama kudanana imhosva. Aiwa hazviite anenge ane makuna munyari kana hazviite saka vane ukama. Apa Gweja badzikamira. Saka panoitwa sei naye Alex Gweja? Nyaya ndeyekuti inofanira kutoenda kwamambo enda kwamambo mambo kugadzirisa nyaya iyi ende mukurume hachitoti achidzokerana nomukadzi hazvitoiti kana pane uripwa unoripwa ende sabhuku vatobva tobvisa pausabhuku zvachose zviri nyorere kubvisa sabhuku pausabhuku zvitori nyore hazvinotadza nezviri nyore handiti mukaona vaive vakataura velocal government hazvitoiti kana munhu akanganisa anofanira kutobviswa ya National FM alo. Halo. Mamuka sei kwa Matete? Chamura mamuka sei. Tiri kutaura nani kwari kupi uyu? Mutaura na mai Vincent wari Fidelity. Ku Fidelity muri sei? Andiri right. Tibatsirei ndimi varora. Nyange naye Muroora akakanganisa Muroora uyu. Kurara na vatezvara vambofanana na baba wako vanokubereka zviite akakanganisa. Saka apa kufunga kwenyu zvinofanira kuitwa sei? Nyaya inofanira kungoenda kwamambo inosonga. Ora kufunga kwenyu mimi nokuda kwokuti vanhu vanyarikane vatezvara neMuroora. Kufunga kwenyu akakonzeresa kuti chizomhanywa chinhu ichi. Ndiani? Vese vari wrong vese vari wrong. Vese. KB akambotaura kuti pane maseconds ekuti mukatarisana so pane zvinoitika. Kufunga kwenyu ndiani akakonzeresa? Ndiani akatanga kutarisa mumwe? Ndivatezvara. Ndivatezvara. Muroora achibva kabira. Ino munofunga kuti Muroora haana action dzakaita here kuti vatezvara vakabirewo? Vese vaindoona maaction vese. Ndingamugona azobvuma. Alright, pa Fidelity apo. Okay, paita munango. Hello. Hello. Vakuru vangu makadiko? Badiro abozhongora. Mushe tiri kutaura nani ari kupiko? Ukutaura nangu ni Dzashe paota voga. Pari kuita sei kwapo? Bota panzi pari right kazwa kari kuruwa right. Tibatsire tinzwe paguruve sabhuku akachimhanya. Pano pamachipisa apa atora murume waamai. Kugokwe ganda. Yokutora murume waamai yochichakadaro chaanotitira mashure yayi. Hanzi ndakandwa shoko kana baba. Hazi kuti amai vanotyisa here. Ari kutotaura zvanoda mwana uyu. Aiwa amai vanotyisa ngazi yoti amai ndiwo akamutakura kawo. Saka poitwa sei? Hapana kutoripa amai. Vari kutoronga kadheti rokuenda kunoroora. Aiwa kwete kunokondoripa kwete kunoroora. Zvaida kuroorwa. Kunoripa amai? Kunoripa amai. Ya, apo wataura. Andishika. Uyo yokubayawo munhu nebanga uya kumakomba kwakutotyisa kawo. Ya, kwakaoma kumakomba uko. Chingozere hazi chinonzi ngozere. Ya, regai tizonzwa kuti nyaya yacho inofamba sei. Bozhongora vada kukubata unobatika sei. Icho kwadi muri Zimbabwe mukoma Kevin tendere kuverenga message ananzikwa kana usida kuverenga message kwanzi peta uriga kubasa racho. Ndiliyo Sabindu ari pastori chikwachiri ati wakadi Bosho kanyimba bonzi pamuchena Natasha Shadza ndiro kwaisa baba vangu vari kwamurambinda vari dziriyo songo kubva kuna Makingwazi iya inotizo nyama yako ida kuguchirwawo nyama mai weli kubhowera kana kuti kudhemu mai anesi kunyatsime Simon moyo kuruwa nasisi wangu kubhowera ari kuvhiringa kwanzizo vasadaro kwanzi bate musunungura ndichitamba Makingwazi mangwana ndi Liyosa Bindu. Vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba yangu. Iyi namba inoti 0771 545 025 0771
545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa bosi Chineke Mofela Sauti Paki po Rikiti vo. Rekezani kusiyeni na Mesaudo Messi Ndlovu.